Pane video rikutenderera pa social media rapublishwa rikaburitswa mumapepa nhau tichiona mapurisa aiwa achipa maoffices avo zvirango achivaudza kuti vakomana ivai serious, this upcoming SADC summit ivai vigilant, vakomana batai vese vanoda kuita misbehavior nezvinhu zvisina basa. Risapinda mashoko abuda chinyorwa anoti subscribe like kuti on the bell icon. Tichipinda paTechMag munoona video variratidza kuti vari board meeting, vane mukuru wavo ari kuvaverengera zvirango nethe constitution zvinosapota izvo. Vanyora vachiti the Zimbabwean government in a panic pressure as it uses the police to denounce and ban a constitutional right to peacefully demonstrate, as they say. Freedom of expression does not and cannot mean the right to remove a democratically elected government from office. Historically, the opposition has never held any peaceful demonstrations. We will go for those pushing for unlawfulness. Mashoko ari kubuda panapa tiona vanhu vachiti aiwa zviri kunzwa neopposition vanongozikanwa nemhirizhoka kana violence, but panapa tiri kuona kuti aiwa ayo maoffices autopiwa zvirango zvinzi maintain peace but this upcoming SADC summit noda kuti vanoti vanhu opposition vanokonzeresa mhirizhonga kana kuda kudisrupta. Nona mutungamiri wenyika anouya achieja vanhu vachiti vakomana tavanhu vakadzikama majeri akuna vanhu akusati kwazarawo, tikangokubata unomuka wava ikoko. Tiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko chakadai. Ina comment section yedu, musana subscribe like, turn on the bell.